Muri Zimbabwe nawo ema offices eBulawayo eCCC azokonzeresa manje amuziva akamborwirwa nanaSengeso Tshabangu zvinzi vanhu vaChamisa veBlue Movement vakavandalize vakanopenda blue taona kuti court order yosvika ichiti maoffices anobelonga kuna Tshabangu. Muri Zimbabwe pazoshata manje saka muendera munhu awizvizere nokukurudzira ibva wasubscribe ulike wotina on the bell icon rambochera mabdetsi andokupa pano paZim News Live nokuti paZim vanenge vanyora kuti the High Court in Bulawayo has granted the Ccc Bulawayo offices to the self-imposed Ccc Secretary General Sengeso Tshabangu a few days after he met with President MNANGAGWA. The High Court ordered the removal of Nelson CHAMISA and his alleged supporters from the Ccc Bulawayo office. Those who could the High Court Judge Justice David Amangota ruled that although Nelson CHAMISA was not physically in Bulawayo, he is unmistakably associated with those who forcefully occupied the Ccc Provincial Party House located at stand number 41 4th Street between 2nd and 3rd Avenue. Do mashoko ari kubuda zvinzi Nelson CHAMISA vanzi ma offices aya asiri avo hazi avo ava kubelonga kuna self-imposed Sengeso Tshabangu. Muri Zimbabwe taona kuti Tshabangu uyu anenge atova influence. Tshabangu uyu anenge azotopinda muzanu chaimo completely. Muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro penhau iyi toziva kuti nawo ema offices yakanetsa. Tudze mafungiro enyu saka no subscribe kulike on the bell icon. Rambochera mabdetsi andokupa pano paZim News Live.